vanhu munyika yeZimbabwe takunoti vagumirwa manje kusvika to extend yekuti aiwa vakomana zvavo vethe pioneer column kana kuti varungu vaiva mupango yavo kunyange zvavo vailuta matanzi egoridhe vaiti vanani noda kuti vaisiya something, but panapa vanenge vachikumbira vachiti aiwa the current regime aiwa iri kuichiplanda ma-state resources but ichisiya nothing, zvaita kuti vanhu vadhire maconclusion achiti aiwa nguva yayo yatanga tiri colonize iri nani. Sana kuna mashoko amuda nyumba pana apo tobva subscribe like kuti on the bell icon. Pana this picture rotira pa social media ramuri kuona the aeroplane yenyika yeZimbabwe panguva yecolonial period nenguva inoi. Izvi zvamuri kuona avanyora achiti while ZANU-PF took us 60 years back, the pioneer column would plunder our natural resources in millions of tons, but would also build the infrastructure. The brutal idiots we have today are siphoning billions without anything to show for it but tumbudzi tuendeke anoshowa aeroplane yenguva ino the regime yakuona kuti aiwa it is not in a proper condition as compared an aeroplane yenguva yepioneer column ye60 years back. Vanoichibva maconclusion achiti aiwa kunyange the regime ichiplanda mabillions minerals they are leaving nothing, but vakomana with the pioneer column they used to plunder zvavo maresources but tichiona kuti aiwa vachiita zvine musoro vachiti aiwa kunyange zvavo we cannot trust anyone but vaisiyawo vaita something, but panguva ino tiri pambavani chaivo. Tidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Peda comment section medu, subscribe or like, jump on the bell icon.